DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Nyaya dzacho dziri kuramba dzichingobuda ende padzasvika pama1 ameno kuti chokwadi here kana kuti kunyepa, but isu tinongoya nazvo sezvazviri, tobva takupai tokuratidzai, imi mozvionera mega motaura kuti hai chokwadi kana kuti kunyepa. Pani ma1 chaiwo. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndokuchingamidzai kuPoint 5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Last week Shabangu was instructed to share the political party's finance equally with Nelson Chamisa. There is no opposition in Zimbabwe. Ndo mashoko anyorwa na Alinaka ayo. Ndo nyaya turi kufamba nayo zvamanje, ndo nyaya tuda kupindira futi comment section timbonzwa kuti zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Mawani aya. Is that the reason why Advocate Nelson Chamisa vakanyarara vasina chavari kutaura? Is that the reason why Advocate Nelson Chamisa vakasiya zvematongerwo enyika vakati rega ndimbosiya bato reCCC iri? Is that the reason why Advocate Nelson Chamisa vakanyepera vanhu kuti vari kutaura neSADC zvinhu zviri kugadziriswa? Is that the reason why Advocate Nelson Chamisa vachigara vachiudza vanhu kuti God is in it? Ndicho here chikonzero chiri kuitwa naAdvocate Nelson Chamisa vachingotaura kuti New Zimbabwe is loading, selling vana veZimbabwe false hope? Ndiyo here nyaya yekuti vakapihwa mari iyo iri apo iyo? Hanzi hakuna opposition muZimbabwe. We have seen Chabangu achirespecta achitaura kuti vaMnangagwa vari kutonga zvakanaka, ngavaramba vachitonga kusvika 2030. He is on record saying that, yet is a member of an opposition. Zviriko here zvinhu zvakadai so? Ini nangu zvinhu kuitika munyika yeZimbabwe zvinhu zvinoshamisa, zvinhu zvinokatyamadza, zvinhu zvinobvundutsa kuti zvii zviri kuda kumbonya soitika. Tisatapinda munyaya yangu zvizere, tisatanyasokurukura nekupinda futi mucomment section, ndikutaura izvoni kuti opportunity yekushambadza bhizimusi yako, bhizimusi rako yavepo. Chinongodiwa chete kubata namba dzaCoolant pascreen kana nenamba dzangu idzo pascreen. Tokuita sei? Tokusanganisa muzvinhu. Tinenge tichiadvertisa one advert inenge ichibuda kumachannels matatu: Coolant TV, Point 5 Creative Studios and Nyaya Version. Saka bata manamba ari pascreen ayo, timva takuitira chi? Takuitira mudiginyira wacho. Right, last week Shabangu was instructed to share the political party's finance equally with Nelson Chamisa. There is no opposition in Zimbabwe. Who instructed Shabangu to share the political party's finances equally? Ndiani iyeye? Ndo zvatiri tichida kuziva izvozvo. Kana Alinaka makuzotipawo information next time, we need such information timva taziva kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. Zvikanzi
akushayikwe mapenzi achatokutora seriously. Pakaipa pax vanenge vatotanga kukandirana matombo. Zvikanzi akushayikwe mapenzi achatokutora seriously, meaning alinaka. Zvikanzi like your kind who believe opposition will win 2028. Matauriro aya netoni iyi yakuita alinaka iyi iri kuratidza kuti chii? Muri kuonawo sei? Vanhu vari kupiwa mari nechekuseruku, vanhu vari kudya mari kuseruku vakawanda, vozongobuda zvavo pamaplatforms vakuwereketa, vakutaura kunge vari kunyanyodhipisa, kunge vari kunyanyofunga stereki, but mari iri kutambidzwa vanhu nechekuseruku. Zvikanzi we are now going to package you in the same basket with Themba Muliswa. You are losing credibility. And takuchikuisa mubracket rimwe chete, mubasket rimwe chete naThemba Muliswa, because nyaya dzako dzaurungotaura idzi hadzina umbowo, hadzina direction. Zvikanzi iwewe nani musata ko wako. Ndopazvinenge zvatosvika izvo, vanhu vanenge vakutoreacta vachitotukana zvekutodaro. Handizoziva hangu kuti why zviri kuita sei zviri kufamba zvichidaro, handitika. And I believe kuti we should have a proper conversation, tonyasoonesana, tonyasotaurirana, pasina kutukana, pasina kushandisa ma-feelings. Zvikanzi if you throw claims like this with no evidence, we will not take you serious, but when you are accountable for your words. Anzi kana ukakanda ma-allegations akadai so, ma-claims akadai so, hatimbokutore serious isusu, hatimbokutore serious, but toziva kuti you are accountable for your words, ndiwe wadaro. Zvikanzi you and who. Pakaipa rikanimbopinda mukati mumboona kuti zviri kunzi you and who, ndianani vacho vari kutaura. Zvikanzi and me, zvikanzi him and his wife. Ini zvangu ini vazimba navatadza. Comment section inenge ichitoda zvekudaro. Zvikanzi liar. Mawani chaiwo pari kupisa. Mavakovenza here gatisane nawo. Hanzi kosa chabangu haiwa gatisane nazo. Gatisane nazo. Zvikanzi those funds belongs to the party, not individuals. Zvikanzi is this true? Haiwa zvinobvumwa here izvi, hazvina umbowo. I couldn't find any recent reports confirming that Chabangu was instructed last week to share political parties' funds equally with Nelson Chamisa. In September 2025, funds were allocated to ZANU PF 102 million Ziggy and Chabangu's faction 45 million. Pakaipa based on the votes. And but hapana ma-claims akataura kunzi Chabangu ipawo Nelson Chamisa mari yakati. Pakaipa. Hanzi mazizi are a cult sure because they are. Bawani pari kupisa zvekutodaro. Zvikanzi most Zimbabweans love Nelson Chamisa. If you mock him or joke about his leadership on the opposition, his huge following will come after you. However, his support do not realize he currently offers no solutions. Rega ndigumire ipapo ndisenderere kumberi. Zvikanzi maZimbabweans akawanda anoda advocate Nelson Chamisa. Kunyange zvavo vachiudzwa kunzi chimbomirai zvinhu zvaakunaka, kunyange zvavo vachiudzwa kunzi chimbomirai taakutosvika, vanongoramba vakabatirira nyangwe pasina solution iri kuuya inobatika. Ndo mashoko ari kutaurwa apo. I think we need to start getting sober. Tonyasoona kuti takanyeperwa papi.
Let's not talk about ZANU-PF. We all know ZANU-PF inonyepa. We all know ZANU-PF impava. We all know ZANU-PF has failed. But let's talk about party yacho yatiri kuda isusu kana kuti change yacho yatiri kuda isusu as Zimbabweans. What is it bringing on the table? Vari kuisei, vari kupushei. Tanzwa nekunyeperwa kunzi New Zimbabwe, gore ratopera. 2023, 2024, 2025 apera. Takuenda mu 2026. Havasati futi vatanga kukambena. 2027 vachazobudikira nekapati kanyuwani. Vokolekta mafunds kuvanhu, funding kuvanhu. Votiza futi chinhu ichocho 2028. Zvinova zvinhu zvekuti tinofanira kunge tiri sober mazimba. Tombofunga kuti hapasi paakuda imwe plan here. Hapasi paakuda imwe plan here. Toita sei? Toramba takabatirira chinhu chakadai so here. Kungorodzana nepfungwa nekungoonesana, because hanzi simbi inorodza imwe simbi, ende panapa pachitubu tinongozvitaura sezvazviri, whether wazvifarira kana kuti hauna, but chokwadi chinenge changorohwa chakadaro. Saka zvakwauri kufuga kana kuwarira. Ndonyaya ngachifamba nayo zvamanje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. It is bye for now. Let's meet in the next video.